baba imana baba mungangonzwa tune inongoti masuspect izwi pane vanjira iti ragogodza izwi ragogodza izwi yeragogodza izwi makatitumazeiko makatitumazeiko yemakatitumazeiko izwiro panyamweda rakanga richiimba zvinhu zvine rudzi zvaunozonzwa kuti zvinhu izvi zvabva kuna mwari zvine rungoni zvakazara mufaro wamwari izwi hazvina mhosva kuti ndimozisi hazvina mhosva kuti ndimanuere muna irori sangana muna irori ndima mune guva rangwe muna irori sangano muna irori ndima mune guva rangu vakatumwa avo vakanga vachiimba zvinhu zvinonazonzwika kuti zvinhu izvi zvabhenedhekwa naabrahama zvaverengwa kudenga kuti zviimbwe kunyika yevanhu vatema kwete kuimbirwa zvii zvamune muchiimbirwa kutange vanhu vambonwa hwawo kumara vambonwa masese vakauya kuzokuimbira izwi rineimba rakatambanuka izwi rineimba rakasununguka imbonzwa kuimba kwamanuhere zvatinokunamata yatiri pasi pezuva tipeiwo mazimba zvakanatsotsetseka izvo hazvina mhosva kuti itsvimbo mutauro izvo tsvimbo mutauro mbindi yorira mizi mitatu yoboroka mbindi yorira mizi mitatu yoburuka itsvimbo mutauro iyo zvakatsetseka zvakanatsotambanuka izwi harimbe kunge vanhu vane magurwe pahuro kunge vanhu vamedza madzese bodo izwi harimbe zvinhu zvakangouna zvakangonetenete zvakangopwanyika izwi rakasununguka izwi rakanatsotambanuka imbonzwa erija yaisraeri israeri zita rababa yaisraeri israeri zita rababa izwi erija iro rakati I am truth, I am chokwadi, I am idi handityi kandikurukura handitanjare nemashavi I'm truth one day rich zvinokazwa zvinhu zvinoimbwa kunge vanhu vambonwamusiya kana kuti kunge vamwe vanhu vafirwa aiwa izwi rinemba rakasununguka ingave hosana chaiyo heiwosa hosana iwosa hosana heiwosa kune zvenyu zvamuda kutiimbira jeri kaiwe zvokuti betimaya kambaira haina betimaya chainombokambaira tsvimbo inonzi betimaya tsvimbo inonzi gabriel haikambaira iyo inobhururuka iyo iye inoyerera semvura ikati ndichayerera semvura ndichabhururuka senjiva ndichataura murewani gomo netombo shava kudzamara ndasvika isipunga bhera ndichitaura chandakatumwa nababa ndigabriel kauyu tsvimbo yebetimaya yakaiswa muchitsime cheesuromu najakope yakanyururwa namozisi ndoyakashandisa kurova gungwa rakavhurika vaisraeri vakayambuka haina chaiunombokambaira bodo nemashoko acho akatotaika hazvina zvazvinoreva zvikuimbwa izvozvi zvinhu zvinoisa noisi musangano zvinopedza nguva yeizwi richida kutodzisa zoro vanhu kuenda kudenga zvinopedza nguva yeparidzi zvinoti kana zvabatwana naamai vanoita zvakataika zvinoimbwa 30 minutes izvozvi yezvinhu zvakarasika izvozvi vanhu vachinyeperwa vachipedzerwa nguva tempus kune inonzi nguva tempus pachiratini inofanira kuti ichengetwe pamasowe yakanzi time regimaniste vanhu vachipuwa zvinhu zvine rudzi vachiimbirwa zvine rudzi vachitaurwa mazuva nerudzi vachiiswa mumutsara weright dam vachienda kumatare usatiimbira izvo jeri izvozvi zvinhu ngazvirambwe izvozvi zvine rima izvo hameno zvenyu munorarama murima akoma